Ndati mambo ndazvinzwa zvarewa zvekukundikana kuchengeta mhuri yedu. Ichokwadi. Kuzama tinozama nepatinokwanisa asi pane pamwe patinotoona kuti tonochema kune vamwe vedu vakabuda kare. Saka kana vakureva vachiti vakuremerwa zvino zvakureva kuti ini naivo tine basa. Tionesane kuti vana vasazoramba kuti vachiita kunge vakuvanetsa nekuti vana vavo nhasi ndakatorwa vachasara vachibvunza vana vavo saka ngatibatsirane inini nemudzimai wangu tomirawo toga tichitaurira navo ndozva ishungu dzavo shuwa hazvina kuti hazvisi zvanhasi hazvisi zvanhasi zvane makore. Nyaya yacho yanga iri pakati pemuroora wangu nehanzvadzi yangu Tawanda. Nyaya yanga iripo ndeyekuti pautu hwavo vanhu vanotokwanisa kushanda vachitochengeta mhuri yavo. Asi zvaizvezvi takatoda kutovabvunza havatozivi kuti vana vavo vari kupi, vari kuitei, vadyei. Havakwani, havasi kuchengeta vana vavo. Ndonyaya yandanga ndauya nayo kuti mundibatsirewo sedare kuti tionesane kuti tingabatsirana sei semhuri. Vamirewo nemhuri yavo vari vaviri. Anonzi andiroda. Kureva kuti mamusoro apa. Ava ndovadzimai vacho. Mai Tawanda, hanzi hamusi kuchengeta vana madhoo. Tinobatsira nepatinenge takwanisa kuzikwana. Munana ungani? Tiri vanhu vasingaendi kubasa. Two. Vanogara nani? Pane zvino vari kugara kwasekuru. Mudiki anga ari kuchikoro asi akatorwa nezuva. Vanogara kwasekuru? Eh, inini handisi kumba takatadza kuenda. Zvatoona. Hanzi hamusi kuchengeta vana. Masisi. Ndokutarisira kwavari kutarisira kubva kwandiri havasi kunyatsoona zvichibuda asi ndinombozama asi zvichiramba. Saka sehama hapana umwe achapindira kunze kwaivo denga ndozvarakareva saka ndoona kunge varemerwa kana vakudaisa. Saka zvakureva kuti ivo neni ngationesane kuti tiende mberi tisangove danho rekuya kuno chete. Zvinhu zvekutoti pachedu tega tinogona kumisa chinooneka pasina kutaura naye kuti tadzivana. Hanzi dare rinoda kuteerera. Kana mukasataura muchizvitaura. Ngatimi chinhai vatawanda taurisai. Ndati mambo ndazvinzwa zvarewa zvekukundikana kuchengeta mhuri yedu. Ichokwadi. Kuzama tinozama nepatinokwanisa asi pane pamwe patinotoona kuti tonochema kune vamwe vedu vakabuda kare. Saka kana vakureva vachiti vakuremerwa zvino zvakureva kuti ini naivo tine basa. Tionesane kuti vana vasazoramba kuti vachiita kunge vakuvanetsa nekuti vana vavo nhasi ndakatorwa vachasara vachibvunza vana vavo saka ngatibatsirane inini nemudzimai wangu tomirawo toga tichitaurira navo ndozva ishungu dzavo shuwa hazvina kuti hazvisi zvanhasi hazvisi zvanhasi zvane makore zvichizamiwa kunzi zvioneke kuti tingaite sei but hapana Muri kuZimba futi here? Zvotogara pafamu. Muchite here kunani? Kamunda ndakazokawana iwo mwaka uno asi ndatotanga. Ndikuremerwa ndiri ndoga mai vachiri kwavari ndachitarisira kuti pamwe vachazocheuka but pasina kurongwa nhau yedare handione dai vanga vachiuya kana kundiona kana kuti ivo ndivaone. Mai vapi? Vari kuraramira vari kwahombe nasekuru vavo. Alright. Ko kanzi dzokai kakumba mai. Akumba ndakatodzoka musi wavakatoenda vanga vachitodiwa but hasha dzavo ndofunga ndodzakangova. Honorable, ndichiri kuchegutura eh, ndaenda kuchegutura ndichiri kuchegutura ya ini vandiudza vakati ah, vanenge vane kakudhauta dhauta anonoziva kuti vakaona politijeni havazomunzwisisa eh, eh. Haindaenda kuchegutu ndatomhanya muche ndokumatare kwangu kuofisi wangu. Ah, tichazoitaura kulevel yedu. Um, ah, ini tondiremerawo nekuti mashoko anopindurwa nomurume uyu akaoma. Ari kuti ava ihanzvadzi andii hanzi Mwari akati unobatsirwa nevanenge vakabuda kare tikuzamawo asi azvisvika palevel yavari kutarisira Saka ivo se vana ava ndevavo asi nezvazvaita zvaratidza kuti ivo nemi kwai mune basa pane zvotora tombogarwa pasi hapo uyu murume ari kuti imimi muri bhudhi vacho muri sisi vacho hanzi vana ava ndevei Asi imimi mwaitirwa nyasha naMwari mukawana mukana wekunge muchiwanawo. Saka unotyira kuti mukazovaregera manje moti ah, pachada kunyanya anokuti ah, saka zvinhu zvatinetsa izvi. Saka kwai pane basa ndakuti muchitooni halo. Alright. Hanzi pane basa. Nhai tete, ndambobvunzawo. Murume wemunhu ari anogona kutoti kuti ashande otoshanda. Kuzvishandirawo zvekuti ari kurimawo achidini nemudzimai wake. Ngozi chimwe chinhu chiripo haisi nyaya yekupa vanhu fish ndeyekupa vanhu zviredzo. Unogona kuvabatsira nekuva tize mvura yekunaya. Chirimai, chirimai mbeu vatsvage kuti vanobatsirwa. Vone mawaniro andiri kuvaita vari two mutori futi nebasa sekutaura kwavaita. Chandingangotaura sematauriro aita mukomana. Nyaya iyi haisi yanhasi. Yaane makore. Akambotangiswa danga renguruve namai vangu mukomana uyu vari pamwe chete. Akadzipedza one by one achitengesa. Achiita zvaanoita kuvhara zvikwereti zvake uye otengesa nguruve. Nguruve inobereka 16 vana at one time plus but akadzipedza. Ndobva apinzwa contract nehanzvadzi yangu first born anga ambouya anoshandira kuHarare atozoenda because ashedzwa kubasa. Ndobva vatanga kuchengeta huku ma 5 10000 if I'm not wrong vachichengeta huku vachiita zvikwereti. They would take zvinhu votadza kubudisa huku dzavo mune zvakanaka. Dzekupedzisira dzavakaita dzakatobhadhara chikwereti ichocho close to 2000 nehanzvadzi yangu first born waanotedzana nayo. Tiri four pakubereka iye ndiye number two ndini number four. Pautu hwavo vanozvibhilivha kuti huku idzodzo tisu takadya mari yacho. Asi vakaendeswa kune murungu wavaita huku naye akatovaudza kuti mune chikwereti an outstanding amount of a set of one point something chakabhadharwa nehanzvadzi yedu first born but anoalleja kuti kushanda kwake kwese kunotorwa nesu saka that's why he is saying kuti zvoni itori basa rako kuti uchengete vana vako. Vanonwa here? Takanwa tikasiya. Anonwa anotaura zvekunyepa. Kuti achinotamba nako. Eh, zvinogona kuitika zizvo ndaona pahama yangu ndezvekuti pane zvinenge zvichoitika paari unotadza kuzviona kuti ah, kunze kwekuti kamuti ndomukuru wake angaita ari Hapana here zvekuchinja muri kuona? Haisi paakakura ini anga achiri mudiki but akatangira hake kare kunetsana nevanhu. Mambo, chakakosha pakuve paukama kuumbidzana, pagone kuva muchiumbidzana kwete kumirira bopoto chete. Kwete kuti ari kutsvaka futi. Ende uyezve dai pave nerudo Handioni dai pane zvakanyanya zvinenge zvichinetsa ende uyezve Kubatsirana hakudi kuti uzokushandisa sechituko, unoshaya chiremerero pakurarama kwemunhu. Saka kana uri munhu abatsira, ita nemoyo serudo chaiwo, pinda nemoyo kwete kungoti chero ndaita mangwana wozozvishoresa futi wakutuka kunge wakamanikidzwa iwe wakananikiwa. Saka pane zvinhu zvakawanda zvinobvisa munhu simba, ano simba rinouya nerudo chete. Simba rekuvaka. Saka muri kuti pogadziriswa sei nyaya yauya na Inini hangu ndiri munhu anoshanda zvavanoziva. Kushanda kwangu ndekwekutoti kana ndoshanda kana ivo vese vanonyarara. Kutaura kwekuti ndakangotarisa chete because ndaneta, handichanzwisisa, handichaziva kana wekuchemera hapasina, anondinzwa hapasina. Ava vari pakunzwa vachipindurawo mashoko avo emoto avanenge vachingoda. Anotomboita kana makakatano here kana hondo chaidzo dzinogona kuda kubuda. But unozoona kuti ah, it's not necessary. Ndingontarisawo kumakore pamwe kuchauya mhinduro inoda. Because I cannot blame them, but most of my disputes with my wife, they are amongst those stories. Regardless of my status, they disrespect me in front of even my kids. So Ava vanhu two ava I wonder. kuti vazosiyana mero kana ndichitakanganisa kutaura. Ava vanhu two kuti vazoseparata zvavaita nhasi izvi. Pane amai vangu inini angondibereka vakashaya last year. Ndobva vaitirwa vakaitirwa memorial service musi wa18 October. Hello. Saka pamemorial service ipapo mwana womukomana mudiki grade 5 Mushe. Akanzi anotorwa kuchikoro avepo pamemorial service yagogo Eh? vake. Mukuru wacho anga atoripo nokuti akanyora grade 7 anga atotorwa. Vechi Uyu mukomana uyu pese panoitwa nyaya dzekuti vana vatorwe kuchikoro kana kuti vadzoserwe, alright. anoda kuita ubaba pasituation, which is not bad, ndo zvaari, ndibaba Ndavana vevana. nepa fonera. Asi chakapa kuti vanhu havanetsane, amai ava vakaronga, havana kuronga isachi. Mwana wamukomana paanga kudzokera kuchikoro akaenda kuna mama akati, "Mama, ndikuenda kuchikoro nabamdiki." Bamdiki munin'ina wake, hanzvadzi yangu, ane mwana anodzidza futi pachikoro chimwe chete neiyeyu ane grade 5. Saka vaiti kana vachimuendesa muECD vanoenda naye everyday back and forth. Ndobva vati kune muzukuru iyeyu mukomana uyu, "Mangwana kana ndakuenda kuchikoro," yaive Monday, "ndichaenda newe ndonokudzosera kuchikoro." Mukomana uyu grade 5 ndokuenda kuna mai vake akati, "Mama, ndikuenda kuchikoro nabamdiki mangwana." Asi kuna uyu zvakabuda zvichitafanike uyu ndiaenda noronga nani nabamdiki. Ndobva paita fanike pabuda nyaya dzekuwirirana pakati pabamdiki nauyu. Saka vakanetsana, vanogara vachinetsana zvokutukana mashoko akakurisa, ndokuzoenda kwakaita mai avo. Chimbonzwa iwo varume ndikuya. Amai, taurai. Ndikurasika kurasika. Nyaya yabamudiki haina kutanga nhasi. Vafirst yangu ane 13 years achiri kutoyamuka. Baba vaenditi ndinohura nemunin'ina wangu. Saka apa pakaitika nhau idzi, pakazozobuda muromo wekuti mwana iyeye mudiki uyu akanzi nabamudiki kuchikoro ndewake, munin'ina wangu. Paka pasina chakamboipa kuti anosiwa nabamudiki, nokuti bamudiki vanoenda kuchikoro ikoko everyday. Uyo haana moto, anga asina kana method yekumboendesa mwana iye kuchikoro, asi bamudiki ndo akati, "Ndinoenda newe." But uyu manje nekuti haazokwanisa kusefa mashoko ake, anotaura zvinhu zvakaipa kuna mai avo. Ndokusiyana kwavakaita panguva yavari. So tanga takufunga kuti tichikubatsirai sevanhu vauya kuzobatsirwa. Murume uyu achitaura ane vana vamuri kuita take care of, handiti ka? Izvozvo musadzokere kumashure. Muri kuzvinzwa zvatiri kutaura? Musadzokere kumashure. Vana mainnocent souls ivavo, vana vari mumusha menyu, ende hazvichinje ukama hwamuinahwo. Kutonzwa mutaura kuti bhudhi vangu wenhamba yakati, kureva kuti muri vanhu vakaberekwa nababa umwe chete, maybe kusiyana kumadzimai here, hameno. Asi baba venyu kana ari mumwe chete, muri vana vomunhu one. Handiti ndizvo? Mwoyo wamuinawo iwoyo wokuti vana vanofanira kuenda kuchikoro, muri kuronga ramangwana revana vapi ivavo. Handiti? Rekuti mukavasiya vakave marombe enyika, vana ivavo vanosorwa ndimi. Dai muri vamwe vanhu marega kutiisa maziso pavanhu vamuri kuona kuti vakundikana kuti vana vaende mberi vavo. Kana muchisiyana navo ivo ava vanoziva zvavari kuita, munogona kusiyana navo but motora upenyu hwevana mohususukidza, handiti? Mowana chamunonongedzera kuti a takaona kuti imimi iwe unogona kutagira sadza rako uchidodya uchirarama, unogona kuti zvekare kudai dai uchirarama, asi vana handiti kuendesa vana kuchikoro nemotikari kuti ndokwandiri kuenda ndosiya mwana ari pamba nekuti e, pane kufungidzirana kuti e, munin'ina atora maiguru abereka namaiguru zvingaite zvakadaro tikadaro tinoenda mberi. Maiguru vanga vatorwa nani? Eh, mati kuti yambo taurai. Imwe nawo. But hatiri kupedza nguva tichitaura nyaya iyi. Iyi inyaya iri diki diki so. Imwe nhau yakabuda ndekuti vana vese vari two ivavo havasi vangu. Vakatanga zvabva kuna tete zvikazouya kuna hanzvadzi. Tete ndovakati havasi vana venyu. Ivo ndevanoona. Ndevake. Vangani? Two. Vanai? Vakomana. Kuti zvanga wazwa ripi? Imaifamba sei zvinoita kuti mufunge? Nhai tete. Vo vangatotsanangura kana vane ruzivo. Tete. Tete inini. Vakasvitaura Mukatumana navo patepi paye vachiti sei muchida kugara muchingondibatsira madii maita kuti ndimire ndega tete mukati vana vacho vakuti vana ndokubva kwakatangira nhau pamakazovasungisa imi Mira pano ndinotsvaga nokuti muri vana vamai vangu here vekushaika kanzi Izvozvo mukuru ndiye anzi amhanyira Harare. mese makatodai Amen. Vashota chimwe chete chikomana chiri kuSouth chinogara kuSouth. Ko uyo ko uyo uyo anombouya achirima Achita zveusa uyo ndiye mukoma wababa. Alright, ah, ndiye anombouya kumakati Eh, ndiye agara anoita zvemari ichocho. Munin'ina wangu mukoma mwana wemukoma wababa. Oh. Tangokura pamwe chete. Ah, okay. Saka imi muri kupi? Muri kokufamba? Uye tinayo pamwe. Ah, iwe uri kufamba. Tete vari kufamba. Makawanikwa here? Asi muri kushanda? Zvekuti vana vemukoma wenyu mamuchimbovasukidza kuzvinhu vakunda chikoro. Ndobaba vake. Ndobaba vake. Ndobaba vake. Munonzwa izvo? Aiwa mbiri tinopa ndobaba. Kwai ndibaba. Ava baba. Eh, vari kuti vane vari vakuremera. Saka itai muchivabatsira. Matotoziva. Itai muchivabatsira. Eh, Imi mai makudzoka kwana iyi hmm, chidzokai mutambure muri mese. Vanga vakanzi nasekuru vaite zvavakanzi vaite ivo havana kuda kuita izvo. Sekuru ndiani? Hanzvadzi yamai vangu. Iye sekuru. Vakati vaitei? Mushure mekudaro. Mirai, sekuru makati vaitei? Taurai zvinonzi makuya kwakaita musikana achiuya kumba. Taurai kuti makati havaitei. Ndakati inini ava vauye nemunyai wavo kana kana vachikwanisa kubatana tezvara vauya natezvara vavo kuti ndizive nekuti handizive kuti mwana uyu akawana panguva yakauya vakauya ari manheru Imi hamusi baba vacho. Hamusi baba vacho. handisi baba Ndisekuru. vesekuru mai Vamubvunza vakati province. Baba vake vari kupi? Vari kuhara. Vari kudomboshava. Kuda kuziva zvekurohwa kwemuzukuru baba vake varipo nekuda kwei? Zvakanga zvaitika ndezvekuti kuuya kwakaita muzukuru uyu achiuya kumba kwangu ini kwakanga kuri kupotera kunetsana kwavanga vachiita kumashure kwese kwavanga vasingauyi asi apa ndokutanga kuuya kwaakaita saka inini handizivi kuti ane murume uyu saka kuuya Vana vaviri. Havazvizivi. Ko baba venyu? Baba vanozviziva. Saka ndosaka ndakati tezvara kana mweya wako tezvara vako ndotaura nawo pafoni. Saka ndozvana ndichida chete ndizive kuti ichokwadi here kuti mukadzi ndewake. Nekuti ndogona kumupa ozoenda kunouraya. Saka Ko iye mukadzi watona, mukadzi watona pamunenge muchimupa kumurume wake anotadza kutaura kuti aiwa haasi murume wangu kana asiri murume wake. Zvinoita kuti ave vari vachidanana zvavo handiti asi ndakanga ndisina shoko rakabva kuna tezvara vacho kuti ndiye mukwasha. Kana paakaroora pachona hapana kutorwawo kwamai akanga aripo. Saka haisi mhosva yake. Yeka haisi mhosva yake ndosaka ndakati ndinoda tezvara vavo kana kana Imi munyaya mungadai wavo makabvunza kumukwasha wenyu baba vemwana uyu kuti pana zinyohwera pano Mukwasha iyeye munomuziva here baba nhingi baba nhingi? Ndakaita kufona pafoni yake nguva iyoyo Nokuti simba chatinoda kukurambidzai sekuru ndechekuperekedzera kuuraya musha wevana. Imi muri imi sekuru munofanirwa kugadzirisa nyaya dzemisha yevana. Hapana magadzirisiro andaikwanisa kuita kuti ndigadzirise munhu ndisingazivi kuti ndakaroora. Imi hamusiri mairoorerwa kane uyu. Ehe, saka ini Uyo kana aikuudzai kuti baba vanoziva mukwasha wavo. Uyo hamusiri angauye kuzokuudzai ka kuti ndine mukwasha. Saka uyo akanga auya kuzopotera kwandiri saka kupotera kwacho Kutonga mwenyu kuri wrong. Gadzirwai nedare tikubatsirei. Makona zvamungadai makaita mwana uyo arware munhu ane dziro kushanda ndiye auya achikuratidzai murume wake handiti inzwai nyangwe vakauya vakati umwe akauya nezuro umwe akauya nearini hazvina basa Tiri kuti imimi dare parakazenge rakutanga iroro ramakanga makupa mutongo wokuti panotodiwa nhingi panotodiwa nhingi maimhanya vanhu vamaifanira kutanga mataura navo ndivo vaviri ava handiti mapawana musati mamboenda kumwe kwese ndivo vanhu vamaifanira kutaura navo vaviri muchitungamirirwa nemuzukuru muzukuru kana achinogara mumusha mevanhu kwemakore ekubereka vana vaviri umwe ane 13 years umwe ane makore mangani musingazvizive imi sasekuru Vamunhu mama ina hangu kutaura chokwadi nyaya iyi eh. haidi kuti itore nguva yakareba kudai Chitaura nyaya zvingori pachena kuda kutaura namasisi vangu Because mai vaya vaya kansela vangu vari mai vangu. Vamuna hanzvadzi yangu toda kutaura. Kuwana kwevanhu kunosiyana. Kunosiyana. Mwari akakuitiraiwo nyasha mukange muchiwana Munokwanisa kutobatsira kana zvichikuringana iwe unokwanisa kubatsira asi kubatsira kuda kubatsirawo futi munhu anokonawo kutaura asi kungati uchiti kubatsirwa kutya chi saka ndanditi kune uyu kana zvirokwazvo uchiziva kuti sisi vari kubatsira chigabva wapeta maoko kudai kana kuzobudisa mashoko anogondora kune munhu ari kudini ukaona munhu osumuka kuti ndakunda kudare siyana nesei ane zvinhu zvamudii zvamubata ando amen kana uri kunzwa ndikutaura imimiwo maini Nemasimbiro amakaita hamungatadzi kushandira vana pashoma pamunoshanda vamwe vanoenda kumari nekuti kuzvara mwana haisi accident pamwe chinhu chakarongwa eh, musazvarire vana kuti kwai ndava hatigoni kushanda saka kune munhu ari kushanda uchitemba munhu ari pasaidi newe sekuru matima hamusi baba vemai vavo chitumai baba vavo vataure vareve pfuma mukwasha wavo imi morega kupinda basa sirei Munovatuma uya chero gumi asi pamuri kuda kuda pfuma yacho iripo here vachishewa mari yechikoro yekudiwa chakandipa kudzidzikana zvakanyanya pakabva maita totsa kugarisana nguva diki diki sekuru ava Vakandipa mutongo wakaoma kudarika dhongi pacharo. Vakanditi, Iwewe famba nzendo yekuChasadongo waatezvara ndiende kunovatora kuti ava vaudzwe nyaya dzasisi vavo vakatorwa nedenga kare. Atezvara vangu vanodomonza havana chavakaita. Ini nditori Oh, nani. Sekuru vadauda. Vandibata pane muzukuru. Ndakatarisa ndakavatarisa vachitogwina zvine moto mukati. Ndikati hezvo ndingai ndimbotiza ndiende. Ndakumba ndadzeya nyaya ine nyakubereka. Zvikanzi hazvimo mukurarama kwenyu. Vataurire kuti kodero vaivatadza ivo kuti vataure kutovapa Achada airtime. kurebesa ndoda kungovaudza baba. Nyakutererai muri murudzii. Inini pakutaura kwandakaita Ngotererai. Ngotererai muri murudzii. Vakazo- nemushona Muri wekupi? Eh, pamuri kuhurukwe pamuri kuri kuri nezvimwe zvinozoumba shona zvazvo zvakatanga. Eh, ndaida kuti baba kana vavana baba veva havana kuroora mumba kwenyu. Aiwa, ngatirambe tinoda kubatsirai panyaya iyo. Havana kuroora ndizvo. Taurai henyu masisi ndamuda kutaura. Pavakavafonera Vakaroora here? Hayi zvandizinga ndinotaura. Variko here baba venyu? Sekuru vasiyei munyaya iyo. Taurai mwana baba. Ndozvandiri kuti pavakavafonera sekuru vachinzi ita izvozvo vakazoburitsa muromo wekuti muzukuru wenyu muzukurukadzi torai mugare naye kureva kuti vaite mukadzi Ko kana munhu achiramba nemukadzi wemunhu ari murume asina mukadzi. Vakatotaura vakati hatisi kukurambanisai. Nguva nguva yandatora mambo, nguva yandatora mambo ndichikumbira vanhu ava kuti vandisunungure vana Aiwa nzwaiwa zvatoda kuitira toda kuserwa sisa. Munhu waunogara uchiti hure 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 pamba uda kusunungurwa. Chimbomirai kana aite. Imimi nyaya yanetsa pano ndeyevana. Muri kuchengetesa munhu vana asina asati aita vana vake uyu. Handiti? Saka imi mukava pamwe chete vana vanochengeta. Imimi muri kuramba kupomerwa mhosva. Ukuramba kugara ndichishungurudzwa munhu. Saka marowanikwa kuyi. Kana achichinja maitiro ake ngaachinje. Dzokai kumba. Ndakachinja kare. Akachinja. Vauye vazvionere. Vauye vazvionere mambo. Vanhu vayamuzvionere. Hauzonditema tema nedemo wandicherera pasi sekutaura Vakaona kwawakaita. zvapoyeka ngavazive. Ndichidzokera kuko vakataura kuti ndokuuraya ndikakucherera pasi vanotoziva zvekutsvaga nembwa dzemapurisa. Ungano dzekuchisa. Hadzisingani. Hadzisingani. Vana makataura kuti vana havasi venyu. Vakuchengetedza zvivana Kwai ndina vari kurova. Vai vanorova. Handirove. Bonzora mune chirungu vanorova. Alright, tete todii? Chana chida kuti mundibatsire nacho zvikuru ndochichemo changu kana hanzvadzi yangu first born kana baba kana mai vangu. Ava vanhu vaviri ava ngavashanda havashanda January to December kana variko kumba uko kumapositori ndokwavanoswera vari havashanda. Saka da kunyatsotaura zvinhu zviri pachena havashandi. Vanoswera vachinamata. Vanoswera vachienda kwavanoenda vodzoka vachiti iwe unoroya iwe unoita zvakati. Havashandi. Vanopiwa maopportunities akawanda pamba havabhadhare rent havana chavanoita chekubhadhara kunyika kuti kungava rent magetsi havabhadhari. Vanopiwa nguruve vanopedza danga renguruve vanopiwa huku vanopedza huku. Izvezvi vakapiwa mabutternuts last season haana kubuda ne$200 mabutternuts akatengwa for close to 1000 US haana kubudisa kana $300 mukomana vese vari vaviri kudai. Saka chichemo changu chandingafambe nacho ndakamirira vanhu vandasiya kumba ndechekuti ngavawanikwe vachimuka sezvinoita munhu wese pano pasi. Kumuka uchienda kubasa wodzoka kumba nyangwe iri $50 inoshanda pavisit yemwana kuchikoro havasponsor visit yevana. It's me ndini ndinoenda nonotenga chikafu kana kuti ndinopa baba vangu mari kana moenda mupe vazukuru venyu. Izvezvi hembe dzakapfekwa nevana vavo dzavari kuchinja day in and day out ndindodzitenga. Ehe haisi mhosva kuti ndinochengeta asi hazvinakidzi kuchengetera umwe munhu vana. Iye Akasimba. munhu iyeye ane makumbo maviri maoko maviri ane njere dzinotodhonza hazvisi easy. Saka chichemo changu ndechekuti ngavawanikwe vachibudisa kana ingava $50 whatever it is chavakwanisa Ngavaitire vana vavo. Mwana anodawo kufara kuziva kuti ndatengerwa ichi namai vangu kana nababa vangu. Izvezvi ava vari kushanda, handizivi kuti vane nguva yakareba sei vachishanda. Asi kuti vangotumira mwana wavo kana $2 paEcoCash havasati vazviita. Mazuva ari mai. Andoisaiwo kamari. Saka panovhurwa zvikoro mukuisa mari. Pamwe ndokwatakutoenda manje. Kwandiri kushanda uko ndezvekuti handingati kushanda everyday, ndezvekuti munogona kuti pawiki unenge washanda one day, 2 days, zvichienderana nekuti Chimwe basa chana racho achida rinenge kutaura. richiwanika sei. Chimwe chana achida kutaura chakagara chaonekwa namai vangu, uyu mukadzi anoshanda ano, kana akapiwa opportunity anokwanisa kushanda, asi kana iri nzira yamungashandise sedare kumubatsira kuti akwanise kuzvishanda, anomiswa nemurume, anorambidzwa kushanda naivo baba varapa, anotomuudza kuti ndinokurovera izvozvo. Adzoka nakwada anotengesa. Wakaita chawaita, uri kuenda nohura ikoko. Saka kana iri nzira yamungakwanise kuvabatsira kuti ava mai ava chido chavanacho chekushandira vana vavo vakwanise kuchiita, but zvaizvezvi hapana hapana chinhu chandingati vanoitira vana vavo vari vaviri. So munhu ari wrong? Ndichiti wrong mangu, akune wrong, ndakumbira regero mushe wangu, asi ah, dai mandibatsirawo ishe, vana vangu vakwanisa kungowana mai vavo padhuze, vadzokawo kumba. Izvi zvebasa hanzi kwahombe zvavakasvika vachirongerwa nasekuru ravakasvika mamwe, ndakazotera after 3 days, ndakazotera after 3 days vabva kumba. Ava vanga vatobaya mabhatani. Ebasa. Ava vatomushandi washuwa. Ndichisvika so ndikutonzi, ah, ndakutomhanyira kubasa ini, ha, kubasa. Ava vachitogwina, vachitoti ndo zvaatopo ini, a kubasa. Oh, saka zvisinei mambo, ndachikumbirawo, ndokumbirawo zvigume ndikwanise kuunganidza kana ndanzwa mapoints ari kutaura ari kupoeka. Ka ivo vacho veukama vandauya navo vari kuratidza kuti vanenge vane ruoko rumwe rwavada kundibatsira narwo, ndosaka vari kutaura kuchema, asi tida kuti tisangane pakati zviri zvechokwadi, tionesane. Okay. Tionesane nokuti ah, kuti hanzi hanzi vagare kwavari, ndichiti adzimai angu ari kwahombe, atenzi, aiwa, kwete. Sekuru. Ah, kwete. Zorai mukadzi. Kwete. Musikana uyu ari kumba handina kumuti. Nokuti musi wakaenda asekuru vake uyu, vanenge ava vasiri ava vekuPickstone, vakataura muromo wakandibata kubata pahuro chaipo, kumira kufema, wekuti muzukuru, ndakambokutaurira kuti murume wako hadzimo, ndizvitarise kuti hadzimo, ndizvandiri hoforiwa. Ndoenda mberi, ndonzwa ndakakuudza kuti imba inoitwa kunge sauti mumuriwo, unoita uchitesta testa chachipambi chakudzwa muzukuru naasekuru zvisina kana kunyara. Inini foni iri paloudspeaker, ava chizvima zvakanzi ari kuzvinzwira, hanzi MC uyu, enda unombonotsvaga chi pamwe pari nani. Ah, ndakabva ndadikitia, handichakwanisa kuziva toti zvakatobata munhu achibva ari kutokwira bhazi nemari yandikuziva kuti asina, asi achasara oita mari panzvimbo iyoyo, nokuti pana vamwe vanonzi tete vakewo vandinorarama chingoti tete tete, but tete hwacho futi Aiwa, hwakarerukira. Tinoda kubatsira, uda kubatsirwa nedare mukadzoka. Chete. Sekuru, tokumbirawo. Zvisina zvakawanda. Pane musikana uyu paakauya haana kutaura kuti anga aenda basa uku, akatoita kuti Aiwa, kudawo kuendawo kubasa, kukuendawo ndikati zviri kwauri. Sekuru, zvikuru. Wakaenda ega kwete kuti ndagara kumba kwangu inini, ndobva Sekuru, tadzoka panyaya. Muzukuru wenyu ari kukumbira kuti dai mhuri yangu yadzoka kumba, kwai zvakatadzika togadzirisa. Urikuziva kuti wakandituka usandifonera. Manga matichi handina kutuka, ndakangozongoenderera mberi nechivanhu chacho. Handina kutuka, ndakangopinda kozvazvapa china kuti ava vari kundibvutira, handina chinhu, ndasina backup nyange yehama, ndakamira ndiri one. Zvinoita here kuti ini nditore muzukuru wangu ndiite mukadzi? Sekuru. Tiri kuda kukumbira titsamira pakati. Tiri kuti sekuru, nyangwe zvakadaro, manzwa here kuti problem iyoyo iri kuzokanganisa vana avo vadiki vari nekusiyana kwavo? Aiwa, makasiyanisa. Takukumbira mwoyo wenyu kuti ureruke, mutaure nemuzukuru adzoke kumba. Saka ini ndochirasa here muzukuru wangu kana auya kumba kwangu? Tikuti isu manzwa here zvamakakonana hatisi kuzviziva. Tikukumbirai kuti chiitai ka kuti muzukuru adzoke kumba achengete vana. Ini muri kutoburitsa Inini handisi mudzimai wavo. Kana asi mudzimai wake. Saka manje nyaya iripo ndeyekuti muri kuvabatsirawo kuvabatsira vanhu kuvaka imba. Mabatsiriro andinogona kuita kunze kwekuti ndokugara nemuzukuru. Ini hapana mabatsiriro andinogona kuita zvavanenge vataura nevaridzi ndizvozvo. Amai, nokuti chii kunyaya kudzoka kumba kwenyu? Kutaura zvinopera hamusi Murume mega. ndanga ndisina kuramba asi ndaa ndakati handei kwasekuru tinogadziriswa nekuti magariro atiri kuita aya anyanya. Muri kuda kugadziriswa chichiuyai kwatiri zvino. Zvaanotaura mashoko ekuti pese paanenge abuda mvura achiti wahura. Mbonzwai, inzwai. Iye zvino chiuyai kuno tisu ana sekuru ati. Chindai munogarisana. Kana maita problem ati munouya pamakati padhuze. Handizvo here mai? Halo. Eh. Inga vanhu makapfeka hembe yechechi. Inzwira idzi munoziva munhu ati vanhu vatiri kutaura takanangana kusiri vana vari kutaura vari. Ende kwanzi imi muri munhu anoshanda mukawanirwa kunzi panoda kushanda ndi munhu wekutoti munogona kushanda zvaka munhu anozvishandira. Ndatenda nenyaya iyi. Ndati madzimai. Wakabuda muromo wekunzi ndichaurayiwa nababa saka ndikadzokera havanondiuraya here vondicherera pasi sekutaura kwavakaita. Vakakuuraya munopfuka. Hamukuurayi. Munovapfukira Pane vanopera zvimwe zvinhu mhuri. zvekuda kuedza munhu Aiwa. akatotaura ndoita Ah, kwanzi ndangandozvikuitira kwanzi munorova kaimba. Apo yatira mashoko anovaka manzwa here? Maona kuti tete havasi kutuka here? Havasi kundituka asi ah Ee, tikuti saka vana venyu kana maona kuti makudzokera murudo torai vana mugare navo kwasekuru. Zvitori nani. Wenyaya yari kunetsa ndeyevana. Saka tikuti imimi hamungasiye vana nekuda kuti makatukwa. Vanhu vanganonotuka nomudzimba. Ndodzimba dzacho. Zvanyanya mama. Kubva mwana wangu ane gore kusvika izvezvi kunongonzi hure hure hure. Hanzi handichaiti kwai ndakagadzisa kwaidzokera. Kana ndiri hure vanofanira kutaura kuti ndakamuona ana nhimbi. Vakasvika pakutaura kuti vana havasi vavo. Mambo kubva musi Saka ndogara wanhasi sei pakadaro? kusvika vazodzoka vachimangara kwamuri andokumbira musave netsitsi neni zvikanzi zvadzokorodza ndoti Ende ndapfidza mukuru pamwedzi muviri unotengesa. ndiri ndoga pane 2 months. Aiwa anotenda. Ambwe. Handei kumba ndichauya wako ndokuona. Ndotenda. Chiko chekugumisira Mwana ngava ava vaende kuvana vavo. Ndachikumbira mambo ava vaviri ava pane zviri mumwoyo izvozvi vamwe vari kutovira asi ndachikumbira nyangwe zvazvichidzokeredzana muroora kuna tete vake akakwazisa vatete vanongodaira tsitsi rudo runyararo panguva iyo zvisarudze uyu mwoyo wauya une rudo uchida kukwazisa munhu ari kubatsirawo kana vana vake because ndikuona musikana uyu kwandiri ndikutomuti mukoma not because of vakaberekwa aiwa paari kubata mulife yandakachuza haasina kusiyana mai vavaenda zviri kuita zvega but ari kushaya kutendwa nekuti simba iroro risapere mari ndosaka vakuvavira zvichibva mukusawirirana newachinaye muridzi wenyaya kungomhoresana ungondisukirawo kana matende zvezvemuroorana tete kafriendship kaikana Ndokwamuri kukumbira. kanonipa kupower nekuti havazotaurira nzaa anoswera akagara mudare. Alright, tonotenda tete. Ah, vakadzoka kumhuri yavo zvakanaka. Sekuru. Kana musina pfuma uyai kuno. Motiudza kuti muzukuru wangu angogara kunga munhu akagarira mashuku kana achishuma kana chii. Touya toitanga yakadero handiti? Akandituka. Echokwadi. Chokwadi, wakatuka sekuru. Vachidaro kuti nditore mwana wangu ndiite mukadzi. Watuka sekuru. Kutina madzibaba.